Vana muZimbabwe zvazo kutombomhanya muchistrika muchimira muchienda uko muchinofa nenzara musina kuchamadya muchiswera muchingomhanya murodhi muchitoitoya muchiita toitoya muchiita zvokudidi. Uko ndo kwamuchadzoka mune nzara mugodzoka mumba mugobika sadza mugodya mapedza mugotongwa neZANU-PF. ZANU-PF haimborege kutonga, muchatongwa neZANU-PF musingadi muchida. Kutoenda kukoti mugodzoka mugoenda kunoita toitoyi mugonostrika mugodidi muchidzoka pano munaya muchitongwa neZANU-PF. Ndoiri kutonga kumura tiite sei? Mura kuti tiite sei? Ndoiri ngotonga. Zvese zvamunozama kuda kuparapatika kubata kunonga kusenga kusumudza. Iwe hapana nyika yaunogona kuvaka uri kunze kwenyika. Kana wana zvinhu zvichinetsa inda unostrika uri muZimbabwe noti kustrika uri kunze kwenyika. Hapana nyika yaunogona kutonga uri kunze kwayo. Hauna nyika yaunovaka uri kunze. Even yangu muvaki wemba akada kuvaka imba wakatumira munhu kuti ndaunondivakira imba iri kunoona mahwindo aiswa kusiriko. Unoona zvidhina zvaiswa zvisina kupiswa. Zvimwe zvidhina zvakabhenda zvavakiswa imba. Inda unovaka uri mukati menyika yako. Kwete unostrika uri kuAmerica, unostrika uri kuSouth Africa, unostrika uri kuTanzania, kuSwaziland uchistrikira Mnangagwa. Wapedza udzoke kunoti gokutonga isu. Pana zvinhu zvamunotaura izvo. Garai pasi mutongwe makati zi. Akabatenseni watombokumbira regero wachiti kwanzi ndokumbira regero. Isu hatikumbiri regero, ndokumbira regero wokudini? Iwe paunoda ndakambouya ndikakuti rega. Ndakambokuti kumbira regerero. Ukataura zvaunoda ndokukumbirisa regero wokudii? Umwe nomwe anoziva zvaanoda nezvaanozvidira. Because tosati temwa nemusoro navanhu vachiziva zvavanodya. Vasingatongi nyika yacho vachingokushandisa vachitambira mazimari vachifamba nemota dzakanaka vasingatongi nyika. Toda zvinotonga nyika ichitoenda kumberi. Tatomira 2030 ko zvino. Vision 2030 ndo patinenge tiri. Iwe muchiti 2030 2028 2028 mudhara ari kudzokera futi 2030 tapinda machena todla vuchi tomora vuchi tichiboba tichimora. Iwe uchingoti tichidla muripo. Iyi ndio ichakutonga iyi. Ndaindi babanje lebaba kale munhu wana akangwara kumberi. Hapana zvaunotiita haugotidi. Ugotini ugoende finesi. Uchangoti tsamwira ugotisiya. Hapana zvaunoita. Godo ugopfumonyoroka pfungwa asi uchingotisiya. Ichingokutonga iZANU-PF. Pamberi kubatana pasine mhandu.